Vai pano vano nyeberonga vano amwari tete vakazara kuti watumwe tusingadhake zvekukurumbidza tiroti kuri mumabutenzi motokari nomaningi kana vapano ngo vachinyebera president vachinyebera kunyama kumwe kune kuri kubhalase wakanwa kare tisatira pera kubuda chawakona chazoshamisa mbodhorewa wachi chisiri mbodhore kokora apane munhu abatwa yes ndatovaona vanodhakwa vari pano ariko Vamwe vanodhakwa dhakwa Ndovaripano Vamwe vanonwa kachasu Ndovaripano Vamwe vari paguka Ndovaripano Iwe uchamira wega uchamira wega Nati uchamira wega uchamira wega Vamwe vanotamba makasa Ndovaripano Vamwe vano beta bora Ino vari pano Iwe uchamira Wega uchamira Iwe ndati uchamira Wega uchamira Iwe Tandu kutotaure zvipana vandorire